mari yake ega. Saka nao Sekura iuye. Sekura mirai. Andigoni kuita. Mushonga chakuba unoya nayo. Andita kuri. Iwe mzukuru. Iwe kuda kubatsira wasukuru. Ndikuda asi ndoita kura sei. Wakamboipiwa sei? Andinombozo kuti ndozvo zviri kuita ini. Saka baba chakupa mushonga. Unoisa mvura mako mari mako mvura yake waigeza. Waigeza ari wakutokwanisa kufamba naye kuya naye. Sekuru ndibazi. Unoona kana mimba yokuzati munhu afana kunyera mutwere. Sekuru ndibazi. Afana pasango. Ndibasire. Saka inyira kuti unoona miko yako yakapiwa yokanza wafana kuitira dhodho mutwere. Wakati chiyo mika wanza afana umama mutwere panyera sango. Pakanza ndifanira kupinda mune chaka wako mekuitira ndaifanira kuenda kusango. Kunyera kusango. Asi ndakazorasikawo rimwe zuva ndiri pandaifamba. Wapinda mutwere. Pandapinda maka wako sekuru. Ati iwe kufunga kwako wapiwa miko yekuti wafana kuita mutwere. Wangasingafunga kuti uchafa wakaenda kana mutauni kana kunitere. Kwemwe miko ndiyachane urapiwa. Taura wega. Ndiri kumunda imwe yacho sekuru. Apa sekuru pakunyanya kupinza. Ai iyo taura miko dzako dzokopiwa. Ndakandanzi. Awo kune awo wekumvurwa manje tabva kuna baba. Awo wakanditemera vakangwanditi nandifanira kudya bapiro rehuku. Saka neizvi zvakazorwa kwamaizvi na chicken chakadaro daro izvi. Ndaingodya. Usabatemera mapendekere ndo bapiro rachi. Uri kuenda kuchicken rice. Nakuda zvinonaka. Ukabva wadya wini manje. Ndakadya sekuru. Hapo wakubhururuka manje. Saka kunzvimbo kubhururuka. Alright. Zvimwe zvaita zviri uye data dzenyu chii? Kana muchiri kurimemba. Aichikiwa nevanhu zvokuti koipa plus. Okay. Kana kuromera anaro. Iwe hauna kupiwa mushonga mangoromera kurova. Razvina sekuru kana mushonga mangoromera akaupiwa zvekare. Haunero kupiwa mushonga mangoromera. Imi mai ndozvati maimona sei pakuzvibhakira nevanhu. Aichikiwa kauyu. Sitotya kana kutotaura zvimwe zvinhu guys. Asi zvibhakira irova. Aiita noise nevanhu zisingaiti. Achirova zvibhakira mangoromera kurova achikurira. Airova achikurira ndaikurirwa nemangoromera. Angasingakurirwa. Kongo singadzosedzana ingotokarova munhu kana chibhakira munhu aipa. Asi sekuru tasvo. Aitiza. Sekuru tasvo. Wabvuma here kuti sekuru tasvo vanogona kukubatsira. Ndaisotaurisa tsvimbo apo ajambe tsvimbo namushonga wachatakura. Auye tichaona kuti mumbogara panze apo ndimboshandira vamwe vanhu ndizokupai mushonga wekuti muwe uzoya natsvimbo nahari yako. Ndichaisa tsvimbo iyi mese muchatsvetuka. Nekuita zvakanaka. Usati tire noise so wazotibhongera panapo. Unongojamba tsvimbo ikatatu kujamba uenda mberi ujamba nashure ujamba mberi nashure. Songa usati tire noise sezvinonzi wauya kuzotibhongera panapo. Ajamba endo ujamba neshure udzoka. Uzoenda kufanza kawani. sekuru. Uya ukushepka kuno. Apa sekuru zvamanita nasi. Shepka tsvimbo iyi. Handine mchizana kuti tasvaro neba mutenga. Zokata zvese. Kumashira kwairairwa nako. Enda mberi. Zoka fudu. Sekuru. Chite kuda. Zoka zvekare kutozvibhongera. Ya, tatumira ukatendera utase panze uchijamba. Mushonga uchapiwa panze papo. Mushonga uchanisa mari mako moya ugeze mvura yacho wageza mvura yacho. Wageza mvura yacho uite ufanira kugeza 3 days. Kuti ari yako gona kuitakura kuyana ikuno. Ndoti wangokapiwa mikoti ari yako kupinda pana vanhu vakawanda. Uchatenderera utarisa kumusuwo ojamba tsvimbo ine zvese ojamba nefront ozarura gonhi wobuda panze uchapiwa mushonga wauchanogeza kwe5 days. Kana upedza kugeza mushonga wako 5 days uchakwanisa kuwana simba rekutakura hari yako yeugone kuya nayo pano pamatari panazoenda sekuru wanzo. Ndatenda sekuru ndiyamure sekuru ndisunungureiwo. Wakuda kusunungurwa manje. Wandakuda kusunungurwa sekuru. Apa chende ukotarisa kuti chako chena chete chako. Chango nonga zvinhu zvako bati zvakumaoko. Nonga chende chako chausiyapo. Enda kumiri watsvimbo. Enda uko. Enda utendera uko. Enda uko. Waje mudara kudzungaira manje. Sekuru achindisununguraiwo sekuru. Ya ndavuma kushamba tendera kwanza. Uchapasa mushonga. Kwenda kutiza kwa matize. Ukangobuda kugate bostopiwa mushonga chete hameno zvako. Zeka namo zero gari. Ya pisa swimbo jamba.
vasikana imimi amusvetuke tsvimbo inayo. Uone mazukuru uyu hanzvadzi kwete kumitsira chakuipa mwoyo. Tarisai vasikana uyu ihanzvadzi yenyu anga akaronga mishonga yachishandisa inayo. Saka musazomuitira zvakaipa pakugarisana kumbawo. Yanga iri nyaya yekuti kana kurara kwese kwaita nemi yanga iri mishonga. Yanga iri nhau yekuye mishonga ndoyaipa kuti apota achita bonde nemi. Ndokuti danga isiri mishonga dai makamusungisa kare. Nekuti dai yanga isiri mishonga yangadai akasungwa kare nechibharo chaikuita. Ukunzwa asi yanga nyaya yekuti yanga isiri repukesi ungasingabatiwe asi waitobvisa yakabhurukwa. Saka iyi nhau yekuti yanga isiri repukesi maiwirirana asi maingopusiswa nemushonga kuti mubvume kuzviita izvozvo. Asi apada kuziva kuti asati aya nhare yake mamuregerera maita sei? Sekuru vari kuda kuziva kuti mamuregerera here hari yake isati yauya pano. Sekuru wawane kubatsira. Sekuru ndakaremerwa kutaura chokwadi nekuti ndanga ndisingatasira kuzozvibvuma zvinhu zvipa ndaingotiwo ndezvekungonzwa kutaura chokwadi handichiri ndakaremerwa. Plus unotanga waona hari ichiparadzwa. Ndikatanga ndaona hari yacho ichiparadzwa kubvoza zvapera. Ndazoti kuti zvapera. Apa ndichiri ndakaremerwa handiziva. Aya zvinopera zukuru. Hanzi sunungurai moyo yenyu zvinopera zvamangopinda mudare rangu ndinosesekedzana nemi kusvika zvese zvasasikidzi. Masununguka magara zvakanaka. Asi chemo chimwe chete sekuru. Kana kuri kunzi kusunungura ndokwamuri kuita muno munyika medu meZimbabwe. Chindibatsira iwe ndichiroora. Fungai kuti svika panapa ndina mukadzi. Madzimai yangu acho matora. Madzimai ako hanzvadzi dzako? Ndo zvanga zvatowepo sekuru ndingati. Asi chinditsvagiraiwo kuti ndiona nditangewo dumba sekuru. Okay, ndatenda. Kuchema kwangu ndoda kudaiso iwe ndausunze tsvimbo iyo irapo yosanyangwa iyo nyami uyisapo ajambe katatu aibata isunze katatu afurega bhegi rake atiratidze. Ona mushonga uruma ausiti kunoshamisa iye hari basi yanga akaita kuombererwa hari ndainga agadzirwa namushonga. Bhegi sekuru ratotipunzira mudziwa madhaka muri kuona. Ayai. Sekuru ndoisava Muisire pamberi pake pa. Tsvimbo yasekuru. Sumuka uende kumberi kwatsvimbo uende kumashure uisumudze katatu tsvimbo iyoyo utivhurire bhegi rako singapedzera nenguva. Zvinhu zvawakatora wakazvitora wega nakuti hauna kuta charuka tsvimbo iyo uchaenda kumberi. Mushe kwete kuda kujamba ndokumhanya. Udzoka zvika nervhesi uite katatu kuenda kumberi udzoka shure chiisumudza zvakanaka usimudza shure maoko maviri wombera ibata nemaoko maviri zvakanaka simudza tsvimbo woifuridza isumudze futi isumudze sumudza katatu isumudze futi simudza zvekare kuripedzisira chigadzika patsvimbo woigadzika pasi tsvimbo yasekuru chibata bhegi rako tsvimbo toibvisa tora tsvimbo unenge dziri pabhegi rako rubate wega tora tsvimbo unenge dziri pabhegi rako ubata wega bhegi rako zvakanaka katatu ndovaya nazvo unozvichachirwa hamuna chino sekuru zvandiponzera mudziwa sekuru zvo zvamuri kudai zvakanaka chindipa kuno kutsvimbo hapana zvanotora bhegi musamba tora bhegi rako isapo ega tunovhura bhegi rako vanoisa uchiona kuburisa hanzi inombori hadi chete sekuru asi dai mandibatsira hapana kana hari basi onozaitika uzaita sei aita akabva kunoita gondo wake aigezera chinhu chake mumwe mari mumwe hanzi hadi ndo yaiti kana apedza kuita gondo nhengo yake achigezera tsvimbo zvaunongedzera kare zvatokwana muzukuru chizaburisa hari kugadzika sumudza banze hanzi sumudza hariyo ibude unosunungurira panze kanobvisa chinhu hachiyaikotenachegadzika ivapo hanzi inongori hari yaikushandisa ngogedzera chechinhu chako bvisa kari pamusoro bvisa kari pamusoro kakwirivira nangada vanhu vachanoumba shuwa kahari kadengiso zvanzendenanga dzinogadzira bvisa bhegi rako hanzvadzi dzako waone kuti chihari yacho chaigezera chinhu chake kana apedza kuita gondo waturuka ichi mvura yekumakuva yechi mapirisa atira tucherezwa
varikukumbira kuti sekuzvinotenderwa kuti vasikana vatorewo foto chozvinoratidzawo hama dzisipo. Vala kuzoita sei? Vazita sei. Mulaundura izi. Aiwa azvinova zvinese hama dzisipo wadzinozongoona Ukona kunyataura akasaona zvotaita mukati macho mutatota asi ari nataura kuti hari iyo takudzana kuti hari yaigara iri nyoro yakatota. mandanyibiza chino. Hanzi handiti mukatarisa mukati mehari mutori neunyoro. Zvanzi nasekuru hari takambozvitaura kare kuti inogara yakanyorowa yakatota. Tuchiro Utui turimo muzuri. Handisi ndakangopiwa zvakadai sekuru, handizwe kuti chii kana ndizwe kuti chii, asi ndavanga wanditi unoisa ndoo yedhongi pagore rega rega. Nda kununa. Sachikanunisa mukati ndo mvura yegesi pano vanhu paunobva kumakuva iya ndo zvanunisa mukati muchi. Handina kuziva sekuru, zvakazongopinduka izvi ndichandaida kurima. Tora mushonga wamai mbodoro chamo. Ndio. Ya umso. Haipwanyirwe muno kana panoungana vanhu. Ida kuti udzore turapepa rako torowena. Bepa rako turapepa rako udzosere chinhu chako, zvinhu zvako zvimubepa muno. Unodzosera wega zvinoiswa zibate. Hatishandireko. Bata zvitambo zvakunze. Bata zvitambo zvekunzezvo. Sumudza. Sumudza. Uisa. Udzosere mubepa rako. Kadzika zvakanaka uchazi sumudza karidhi. Sumudza chimwe chiridhi chacho chikuripire udzosere zvazvinozvoenda. Janji no wana